Tinotenda Mwari tichisangana panguva yekugoverana shoko raMwari, tichisimbisana nekukurudzirana murwendo rwokunamata nesoko rashe, nekuti munhu ararami nechingwa bedzi, unorarama neshoko rose rinobuda mumuromo waMwari. Toda kugoverana nemi kwenguva pfupi kuti Mwari akuitirei zvakanaka, kubva kuna vaKorinde vokutanga chapter number 2 paverse number 9 kusvikira paverse number 12. Inoti iyo, as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. But God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searcheth all things, yes, the deep things of God. For what man knows the things of men except the spirit of the man which is in him? Even so the things of God. No one knows them except the Spirit of God. Ndoda kugoverana nemi pamusoro pezvinhu zvakagadzirwa naMwari zvichigadzirwa vaya vanoda Mwari. Tinoziva kuti you are listening to this message because you love God. Vanoda Mwari vane zvinhu Mwari zvaanovagadzirira. Vanoda Mwari vane zvinhu Mwari zvaanovarongera. Ukadzika naye kuna Jeremiah chapter 29 verse 11 inoti, ndine pfungwa dzakanaka pamusoro pako, kwete pfungwa dzokuparadza, asi pfungwa dzokupa rugare namagumo ane tariro. So every time as a child of God who loves God, zvizive kuti Mwari une zvinhu zvaakakugadzirira iwe unoda Mwari. Zvinhu izvozvo zvine zita rako, zvine ID yako, ndezvako, hazvi zveumwe munhu. Mwari une zvinhu zvakanaka zvaanokugadzirira. Paul unoti zvinhu izvi ziso harisati razviona, uye nzeve haisati yazvinzwa, hazvisati zvapinda mukati memwoyo womunhu. Hapana akambozviita imagine, hapana akambozvifunga. Zvinhu izvozvo zvakagadzirwa naMwari, achigadzirira vanoda Mwari, achigadzirira vanoda Mwari. Hanzi zvinhu izvi tinozvizarurirwa naMweya Mutsvene, nekuti Mweya Mutsvene ndiye unonzvera zvakadzikadzika zvaMwari. Mweya Mutsvene ndiye unoziva zvinhu zvaMwari. Mweya Mutsvene ndiye unoadminister zvinhu zvaMwari. Vanoda Mwari vane Mweya Mutsvene, vanoda Mwari vanofamba nomweya. Mweya Mutsvene ndiye manager, ndiye administrator, ndiye steward, ndiye muchengeti, ndiye anoconveya, ndiye anounza zvinhu zvakagadzirwa naMwari. Jesu unoti iye, kana Mweya Mutsvene asvika, uchatora zvangu achikupai. Saka kana uchida Mwari, zvizive kuti kune zvinhu zvako Mwari zvakakugadzira. Mwari haana kugadzirira kukuparadza, haana kugadzirira kukurasha, haana kugadzirira kukuramba kana misodzi kana kushupika. Zvinhu zvise izvi ndezvepano panyika zvinoitika nekuti tiri munyika yakatukwa, but hazvibvi kuna Mwari. Nhamo yauinayo haibvi kuna Mwari. Mwari wakagadzirira mufaro, wakagadzirira kubudirira, wakagadzirira kukunda, wakagadzirira kuendeka kwezvinhu, kuendeka kwemhuri yako. Pane muchato wakagadzirwa iwewe, pane promotion yakagadzirwa iwewe, pane elevation, pane provision. Zvinhu zvakagadzirwa naMwari achigadzira vanomuda. Ramba uchida Mwari, ramba uchifamba naMwari. Uzive kuti Mweya Mutsvene will convey those things to you. Mweya Mutsvene will bring those things to you. Mweya Mutsvene unonzvera, unotsvaka, unotora zvinhu zvaMwari zvine zita rako, zvine address yako, zvakagadzira iwewe. Zvizive every day uchimuka makuseni, pane zvinhu Mwari zvakakurongera. Uchifamba munzira, pane zvinhu Mwari zvakakurongera zvakanaka, zvokuti ufare, ubudirire, usimudzirwe. Mwari ngakuropafadze muzita raJesu Kristu. Amen.